endefida. Ama nanda tindiri kuuya wani ndanda zvizvangu madhira acho kesha chainete ndakatengesa TV nezvo. But ese ndoda kuti bude toenda toenda nasi. Ya ndikushota but ndirikutengesa radio ska ndiri kufamba ndichitengesa radio murodhi mo. Alright kawan. Hamusandisiya wamana ndakutoya mai manje. Baby? Yes? Zizi? Morning. Umarogadzira? Ndarogadzira. Ko radio yayi futi? Marenga ndirikushota. Kumukira musa jacket ndona jacket paipa bhedhe. Tobumira nje tozovisa mubhegi. Marenga ndirikushota so wena noto four visions. Ndakambotengesa radio. So ndotengesa radio yemakazeti yoyi. Ndiyaraitega. Chatomutoona zviripo. And if you want to see the boss, you can see the boss. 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 You can Nashuta ni antitanti. Sana hivu ngoto chekelesa radio. Ono za nini dora ba. Naida mtu hita antitanti. Tinduwane marebasi. Oh, okay. 2 minutes. Sawa kasira ya boys ruto 30 na daru ndisiye. December 2 day duku ya kutu ya ni bati. Hesh. Mariza juu zazo baiza. Radio ya bano mbetenge. So 100 handi. Handi na kuti musara muchitenga chikafu pano pano. Ndichatarisa kuti tengesa kuti basi kumusika ndaya option. Pano ndatengesa ndikwanisa kuona something. Bye bye hamba now the doctor wa boda ku. Eh ndazvinda pano chimbotasa pa uyu pa YouTube nekuyu vanhu ishi vanhu kudzoswa. Ndinamidiyese ndzona kudzoswa vamwe vari kuva kunonwa kadofa 6 musapinda mvura please ndapota musapinda mvura ari buda not of options mvura na madoda mira ani mari yanga ndichitsvaga nanchiti mari ndekunoti kwanisa ndodhiza pano vakumanawa nezvikepiko vanokwanisa ndoti yapo paboda vanova pari kunza basi kupindika that's why naitoda kuti mari kuti ndobhadhara vakumana ora isikani kagara muno muzimbabwe toriya chi Zvishavo. Kuri ndinga mwarume vanoti zvigona inini zvekunetweka muno muzimbabwe nina zvipinda. Yo hozvo. Urana to fodzi. Auti mwana muzimbabwe. It's not a debate matter. It's not a debate matter babe. But the thing is just ese ndobanda ndokonotora ne. Muno ndingagona kuti ndogara muno but amuna chini. I love you. Thank you ne Maria wandipa. Ndokuti ndakurwezi koko apa hapana option. Ndogara muno zvozodi. Bwochere mira jerere mira dando vanhu 600 bodora bodaro vhura vanhu 600 vanoita nemvura bodaro vhurwari rodondi mire bot ondo akomanda maria mina yeka munokwasa kuita something business nyani chauri mukuyo chei muno muzimbabwe munhu wose wangotengesa matomatisi munhu wose wangowa nemusika nongotsvaga makana makava efone muri kungotengesa makava efone makava efone pano akazara every street ine munhu nemakava efone apa mapurisa kana mamaski mungoza kutengesa futi mamaski mamaski chama mamaski unozati maski yakita mari dewa kuchiri kudhara maski yachipa box rese remaski rero unoona reita kana $2 so we have not of options Nawo zvimwe. Sapana kana wei yongono yongono ngotondopinda mvura ndichazama kuti boza apa ndikabata nzeni ndine 400 yene ndikabata dzeka ta 500 then ndozoti mwendese kubhazi then imwe ndondodhisa wangu man. It's a bad idea. But apana option. I love you. Ku TV yacho ndaya kutowa. Toto kupedzera ndizvo zvedu chienda imakadaro. Alright. Saka ndibudisa tora jacket. Atora jacket hosu banobudisa. Bana ningwati vari kuya apa then ndopatoticha. Tovenda nekuti. Alright, musa phone. DS then orisa baka nakana. Muzo tumira TV yacho. Nada kamuno shanda nchesa mari pamukuru then mundo tsvaga TV yacho. Alright. Mashoko.